pamusoro yavakuru vedare ndadzoka futi ndine prophet panapa paita chiprofita chiri kubva kune one of my favorite prophets paZimbabwe. Iko zvinhu ndakazongodzidza kuti unototi zvinhu zvako zvizonoita unofanira kungotsvagawo one or two people unokuti ichi ndinge ndakuchifarira. Why? Because tine zvinhu zvatinenge tichitarisa pane vanhu ivavo kuti uyu ari kuti kudii nenyaya dzake, ari kuprofita zvinhu zvinonzwisisika here, ari kuprofita zvinhu zvacho zvichiitika here. Vamwe vanoti zvinhu izvi ndezvefeja in I don't care because I'm not here kuti ndizoda kukuvheterewo kuti zvinozoenderana newe ndezvipi. Inini even ndikati munhu ndiri kunzi ndamufarira doesn't mean kuti ndiri kuenda ndobva ndanojomba kwake kana kuti ndobva ndatoti ndiye prophet wangu whatever, no. But kungofarira munhu kwakasiyana nezvimwe zvese zviri panapa. Saka panapa pane zviprofita 11 zvaari kudzikisa zvemuAfrica kusvika paZimbabwe. Asi inini dzandinonyanya kufarira unoziva ndedzekupi, you know what it is man. Dzatangire pane number 1 ari kuti East Africa president to fall ill and probably die. Tatangira pa East Africa. Vari ku East Africa ikoko ibva mangoziva kuti ndiani. Southern African presidents to gather bearing a former head of state. A Zambian bus carrying Harare football fans shall be in a disastrous accident. Before akati big giants shall trouble in this World Cup. Okay. 5 akati a former Tsvangirai steward who later broke off later under Chamisa grey hair like shall battle cancer shortly. Handidi kutaura vanhu vakawanda vane bvudzi grey ikoko. Number 6, let's pray between 7 August and 21 January. I'm seeing 2 horrific cross-border accidents en road to Zimbabwe and South Africa. 7. Shortly, Zimbabwe will visit the Heroes Acre Shrine. I see caps on the casket. Babangu we apaka pachanetsa ipapa. Alright, andiko 8. A volcanic eruption or near eruption to be recorded in the continent Asia. Okay. 9 apa ndopedwa apa. I think kubva pa 9 apa zvichidai so katambobva panzi Heroes Acre apa ndapafarira zvangu, but pa 9 apa too cool this year Africa. Too kune mairi muAfrica hanzi kuchaita mairi makuu. Vamwe munoiti chiki ndozati unogona kusanyadzonzwisisa. Vamwe munoidedza muchiti kupu iyoyo iri kuzoitika, isi tunoiti ku, but kana muchiti kupu ikokoko kuchaitika mairi makupu acho iwaya munenge muchingoningina muchingonzwa nezvawo kanzi mairi achada kuitika muAfrica. But ipapapa obviously munamato imwe inoderwa kune dzimwe nyika here kana kuti munyamato yacho inoningirina handizive zvemune muchinamatira ikokoko, but zvinhu zviri kubva kune muprofita izvi. A greater water deficit ahead in Africa. Okay. Number 11, great stability Zimbabwe continuous. Dzimwe zacho dzichazoramba dzichiuya, but hanzi zvinhu zvese zviri kuitika in less than 385 days. Andiri mukuzviona ndo pari kuzoitika zvinhu zvese izvo. Saka ndangoti ukatoona patorwa chiprofita chakadai so ndinge ndichamirire kantomhanya toonesa nemi vanhu kuti machinzwa here chiprofita, manzwa here zvataurwa pachiprofita. Saka kana pachinge pane zvimwe zvichange zvichazobudikirawo munondoona ndichingoya ndichingoita se ndichingokuzivisai. But iko zvinezvi yatova nguva yekutonzwa zviri kutoitika zvimwe zvematongerwe enyika dziri kutongwa senyika. Kati muterera bana pazvitaura navakuru ava pamwe tinoona ngokuirana nazvo zvezvinhu zvakatotifambira. Kana mudzimai womutungamiri wenyika achiteverera munhu akauraya vanhu, chii chiri kuitika? Kana makatarira ndo kwaitengeswa mapasi avanhu vaiurawa vaya, zvichitaurwa kuti vanakagwa vanouraya vachibika mapasi, ndo nyaya iri kuitika iyi. Zvimwe zvavari kuvhara, musashamiswa munhu achibuda. Mapasi achitengeswa vaya nokubuda kwake mujere kunokonzerwa naMnangagwa. Munhu waMnangagwa vanhu vaurayiwa vese ndio maspiritual spirits ari kushanda kuti Mnangagwa aite mapawa ezvivindi. Ava mai vamuroi satanist. Chanyanya kuda pana munhu chii munhu akaipa zvakaita saizvozvo zvingaitawo here kana muchizona muupenyu? Vanhu vakuru vasinganyari apa mutukai uri king wei, uri mambo wani? Aiwa vanhu veZimbabwe torai matano, garai patunyaso kuongora nyaya kuti pakamira pakatoi ipapo hapana kunaka. Watiri kuenda kune danger, vanhu vada kujairira vanhu imbai.
vari kurama namapatsa avanhu. Ndosaka muchona Mnangagwa ane zvivindi because vanodla vanhu, vanodla nyama yavanhu. Pane nyaya apa, atise musoro pamwe chete tione zvingapera sei nyaya yakaita saiyoyi. Ngapagadzwe nguva iri papa, sajairira vanhu Mnangagwa nomukadzi wake vanofamba vachiuraya vanhu ava. Simba rakanyorwa napapi? Vanhu vauraya ava ndio vanhu vaituma, then aitumwa naMnangagwa ndio hama yake chaiyo yaimutuma kuti aite izvozvo. Ava mai vachienda kunomuona vanoziva zvavari kuvharirisa, ndio vari kumugira mushonga. Hazvishamisi achibuda discharge, vakuda kuinterfere namai majestati futi. Hazvishamisi munhu achipiwa sentence isingaiti nonsense, pasina Mnangagwa, pasina mukadzi wake, pasina vanhu vanomusapota.